tisingapedze nyaya sekuru. Shamwari yangu Tadiwa aroda kuroora. Ada kuroora. Ada kuroora saka manje aroda kubatsirwa kuti anoona sense kana kana. Auna mkomana? Une makore mangani usina mkomana iwe? Yazara kwese kunoku akana na Susan jeje msikana wako akutoziva kuti ndo wakamitiza kuti Tadiwa wa. Aine Shamwari Derek ka system kake karwira. Akutondibowa ngumpa red card. Tadiwa, iwe, ukuimba kuti Chinese. Ndifame bomba nandidika. Kudzokere kumusha asazoda wakuita chisirikiri kunokana kana wakaponda kana chichichiitika unokandwanza. Ovoenda kumusha. Ndise nikafanga torisapokelo akasikana kayando ndonyasorwa backbone. Pana uda kupedza lo freezer uri weka. Tadiwa. Tadiwa. Ndakushedza kangani. Ndasina nshinzo ndaidirisa. Kuda chingwa pamari. Izvezvi. Ende vana vanowirirana zve. Ningwa kutomuda wewe. Mwana yewe ndo washinga kuti utore andu wewe zotitira basa pano. Nemusikanzwa ese ainayo iya. Iwe chirambono testo tunonakirwa nipachio chirambono testo. Yes, friends. Koko yes. Baba. Nyai jeje kudai pachia. Tikaka tunasomaliza. Kudai ba white. Melo. Oya tidzoka ndutengere mota alright. Melo. Ndava ndafunga ino. Ikukenda umudere. Ndira kutoneza baba. Aurutunga. Ngemu kutotirambisa muno mushana. Iwe. Atoke geto rino mbana wedirimo zino. Na Kendrick zvakakuomera ichokwadi. Amene kumusoro kwanogara asindasangana naye kusasa. Ndakanda kangokudza wanu kuti tongotangira kuchipatara. Aiwa kuchipatara bosha. Musikana kanaka zvinowanikawo kuchimiro chake nokuita sei nokuva nokunyatsa kuti kwetongotarisa kuchiva kuti kusimba nokuita sei aiwa nyatsa kutarisa kuti Warasika mfana wangu reno zinde uko. Vatofana kasira kufamba bozo rokunurowa vanhu. Naso unotorawo yapano. Antiboda ndinamesa anoona izvozvo pano.